Masquera say, Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana kitanga kukia panino channel, please don't forget to subscribe. Kana jungwa garo subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe takigirai nyaya ya Buditswa na Minister of Local Government Daniel Garwe Babuda wachiteka an aim at Comrade Blessed Geza Babuda wachitaura iwo against the plan ya Geza Babuda wachiti whoever achawani kwa achifollow Geza ayo matano achaturwa Babuda wachirumbiza bamunangagwa nebasa wari kufubata muri Zimbabwe famba kwari kuita mune dzimwe nyika vachipemera nyika yeZimbabwe ndofunga Daniel Garwe vari kuzikanwa nenotion yavo yekupusha for the Mnangagwa 2030 campaign iyo iri kupikiswa navageza navo vabuda chitaura ivo vachiti aiwa vageza vari kunyengera vanhu muri Zimbabwe zvanzi vanhu ndawanikwa vachi abstain from maplans avageza tisikade kuisa nguva yenyu tongo kunzwisai vaDaniel Garwe vachitaura pamusoro penyaya iyoyi muhamadzira zvamuri kufunga mucomment section. Mamwe mabasa ari kuitwa nemutungamiri akazodzwa nedenga, nemutungamiri watakasarudza tichida, nemutungamiri wedu akagadzwa nemweya mutsvene, akagadzwa nemidzimu yenyika ino, baba vedu vaMnangagwa. Ndo mamwe mabasa acho. Handichapindi munyaya dzezvekuvaka kana munyaya dzezvekurima kana munyaya dzezvekuvaka migwagwa kana munyaya yezvimwe zvakawanda zvavari kuita nekuti kungadoke ndichitaura, asi zvese zvikaiswa pamwe chete zvinotipa gwara rekwatakanzi tiende namusiki akaonesa iyeye mutungamiri wedu muhope Vision 2030. Pachirungu inobva what we are doing today is unpacking Vision 2030 in the traditional leadership systems. Tiri kukurakidzai kunzi hapana munhu kana dunhu kana mambo achasara mumashure asina kupuwa zvikwanisiro. Ndizvo zvinoreva hope dzekuti tinosvika chete kugore ra 2030. VaMnangagwa vari kumberi kwedu tichivatera mumweya nemuzokwadi. Ndinoda kubatsira vaya vanononoka kubata nevaya vanofurira vamwe kuti vasabata zvakanaka. Kufurira kana kusafurira, kunonoka kubata kana kusanonoka kubata. Tiri kuenda kugore ra 2030 vaMnangagwa vari mutungamiri wenyika ino. Tinosvika navo tichivatsigira, vemachechi muchivanamatira, veZioni namatirai mutungamiri wedu, nekuti tine mutungamiri mumwe chete. Nyika yega yega iti vatungamiri vairi kana vana, inoita mumwe chete. Wedu ndiEmmerson Dambudzo Mnangagwa, kusvika tasvika kwatakanzi naMwari tisvike naye. Iko zvino ngatimbomutsigirai avake nyika. Nhasi uno nezuro ranga ari kuRussia achinopemhera nyika ino, nhasi uno ari kuBelarus kupemhera iwe neni nemhuri dzedu kuti tinge tichirarama mune zvakanaka. Tisateerera vaya vanouya vachitaura. Ndakuparidza saminister welocal government but ane bandiko rechicommissariat mazviri. Kune uya ari kukuti ngatisanganei na 2030. Iyeye uyo musateerera mhepo isina hunhu. Nyika ino ndeyemadzimambo, haisi yevarungu. Ukapuhwa mari nevarungu yekuti utuke hurumende kana uine shaviri isina kumira zvakanaka, siyana nemari iyoyo. Kana uine dhimoni rekuda mari asi uchida nyika yako, tora mari wodya wodzoka kune vamwe. Tisatukane pazvivhitivhiti, tisatukane mumifananidzo, tisatuke vatungamiri venyika, nekuti ukatuka mutungamiri wenyika watuka nyadenga. Punishment yacho hauzoigona, inobva kuna Mwari haibve kune munhu.
ukanzwa wakuti asiri shura kwete harisi shura, ndiwo wakadyara shura racho. Musi wakashama muromo wako ukatuka vaMnangagwa, musi wakashama muromo wako ukatuka vatungamiri vanotumwa basa naMnangagwa, ukatuka mai venyika, musi iwoyo ndiwo musi wakazvara shura. Haleluya, haleluya. Ndo zvatiri kuda kuti tiite mukugumisira. Ngatirakidze tsika, nekuti isu hatituki vabereki. Bhaibheri shoko raMwari rakabva rati kudza baba namai vako kuti mazuva ako awedzerwe panyika. Ukaona wakugara mumwena, mazuva ako haasina kuwedzerwa panyika, pane zvauri kutiza. Ngatisateerai vanotuka utungamiri, ngatisateerai vanofurira vamwe. Ngatifambe mugwara rakanaka, takaswatuka sevanhu vane hunhu, vanoteerera madzimamba avo, vanoteerera purezidendi wavo, vanoshandira nyika yavo mumweya nemuzokwadi. Mazvita munoziva zvemuno zvinotaurwa izvi isusu hatinei nazvo. Izvi zvinotaurwa zvava kungozongouya anhu angoreketa ngotaura zvisina kana basa rese izvi zvekuti wati zvakazozikanwa sei kuti zvizowapo. Munoziva zvimwe zvine zvemapropaganda anongotaurwa zvisina kana basa rese cheche. Isusu chatakungoda isusu tikungoda kuite kuti nyika yedu iende mberi. Vana Mnangagwa abve, isusu chatakudongomira kuti Mnangagwa abva. Zvimwe zvese izvi zvatoda kuteererwa, zvatoda kungounzirwa kana mamwe maaudio anombounzwa, mongopohwa maupdate acho tsva, hakuna chaanozozadzikiswa kana ozozwa zvakazoda zvakadai, update yacho tsva, hakuna chayakazadzikiswa. Saka munoti tiri kuenda kupi? Munoti tiri kuendepi kana pasina zviri kudzadzikiswa zvacho? Chinguri takaamba. Saka isusu semachampioni ngatingomira kuti nguva yacho ichakwana. Kana yakwana kana isakwana, ndizvozvo tongogara takadaro, takangorindira tofa takadaro, because hapana zvatiri kunzwa maupdate. Inzwa imwe yauya zvazorongwa, saka zvichazodii? Kana ari Gambagwe akaronga kuti munhu asungwe, zvozodii? Isi tongomirira kuti munhu abude mujeri maari, zvopera. Zvimwe zvese zviri kuuya izvi hatina kana basa nazvo. Izvi tiri kuda zvinhu zvine musoro apa pamagurupu apa, zvinhu zvine mupundutso, zvinhu zvatinonzwa kuti zvadai. Kwete zvimwe zvese izvi, zvimwe mapropaganda anonga achiunzwa naanhu. Toteerera izvozvo kusvika rini? Vamwe vanotofamba kupinde muguva apa nyika inake. Vamwe vari kuzvarwa nyika yakaoma, vamwe chifa futi nyika yakaoma. Saka munoda kuti zvizwe sei? Ngatingorindirai zvimwe zvacho ngatisiyanei nazvo. Zvimwe hazvidi kuteerera, zvimwe hazvidi kuisa mupfungwa. Masikati akanaka muri yeZimbabwe. Zvinhu zviri munyika medu chokwadi zvakonzeresa zvinhu zvakawanda. Nhamo, matambudziko akonzeresa kuparara kwevanhu vakawanda vedu vei. Mota dzacho chaidzo kuti vanhu vakwanise kudzimentena, vakwanise kuti mota ikafa vogadzirisa kuti dzione kufamba murodhi dzakanaka. Zvinhu zvaakuomera vanhu, kushaya kuti vanhu votangira papi, nokuti akada kuti agadzirise iri mota chaiyo, kumba chaiko kunetenge kusina kana chokuti munhu abate. Anotoona kuti chokwadi mhuri ingatoparara nenzara. Saka vanhu vongopedzisira vakuti regai tingozhezhekedza zvakadaro. Mukati mokuzhezhekedza imomo, migwagwa yacho haina kunaka zvakare. Mota iri kuda kuzhezhekedzwa iya haina mabhaudhi akakwana. Mugwagwa wacho wobva wagujura, zvese zvobva zvaparadza vanhu vanenge varimo. Veduwe, hurumende toita seiko isu upenyu kuti tirarame zvakanaka? Vageza vari kuti dai tagadzirisa, vageza vari kuti ngatigadzirisei, tibatane pamwe chete tigadzirise zvinhu zvedu kuti zvibude. Zvino ukaona munhu anosvora kuti vageza vari kuita zvinhu zvakaipa, munhu iyeye chokwadi ruzivo rushoma kumwene wako. Zvinonzi ruzivo rushoma ingozi kumwene wako. Chionai zviri kuitika. Vari kuti ngatibatanei tiite chinhu chimwe chete. Naizvozvo ngatibatane kuti tiite chinhu chinoonekera. Ruzhinji rweZimbabwe tasafa, tachema, tabvuma kuti mhosva yatakapara mukati menyika yedu ndeyei. Kana kuri kuti tinoda kuripa ngozi dzacho, kubva ngatitaurirweka, tidziripe zvinhu zviite zvakanaka munyika muno. Tiwane rusununguko vedu vei, handei pana vageza, tibatirire ipapo.
kuwana anoti toda kuurayira izvozvo kana kuitira izvozvo sei tagara tiri kungofa. Ona zviri kuitika mumarodhi zuva nezuva. Hakushayikwi vanhu vanopfuura makumi nemakumi evanhu vari kufa pazuva nekuda kwenhamo yatakatarisana nayo. Asi unonzwa zvichinzi toda kuitisa madhiraivha kuti vatore malaisensi panyuwani. Ndozvodii izvozvo? Migwagwa musina, nhamo iriko, dzimotikari hadzina kana chinogadzirwa nacho nokuti vanhu vatambura.